Ndiri kudawo maadvice kubva kune dzimwe hama dzangu nekuti ndiri kunzwa mweya wokufema uchibuda mandiri. Hama dzangu, how do you deal nesituation yekuti ini naHabi tapedza kuvaka musha wedu 4 rooms nekitchen kumusha, zvese zvapera. Murume okuudza kuti let's take a break, you are not my type. Mind you, nemurume wangu takabva kare, zvinhu zvedu zvakaoma, tichirarama nehwaku mukwako. Dzimwe nguva tairara nenzara, kushaya kana salt mumba, asi ndakashinga naye zvakaoma kudaro. Tairarama upenyu hwekusaziva kuti mangwana tichadyei. Vaitibatsira ihama dzangu, dzake dzaitotiseka dzichiti vacharambana chete. Hama dzangu ndo dzaimira nesu vachitibatsira. Handina kana zuva rimwe randakatadza kumupa respect sababa pamba. Ndaiitawo mapart time ndichibatsira kubhadhara rent, iye zvaive zvakatomusunga chaiko. 13 good years zvanga zvakaoma vedu way. Last year but 1 ndo pakaita hanzvadzi yangu madhiri kubasa kwake, ndokufungawo mukwasha wake iye Habi wangu uyu kuti ari kutambura, ndokubva amupinza basa. Takafara tose, life ikatanga kuchinja, zvinhu zvichifaya, tikasevha mari, ndokubva tavaka musha, tichingopedza ndokutenga property yemumba, zvose zvapera. Ndopaakundiudza kuti haachakwanisi kugara neni, handisi type yake. Hama dzangu, life yakaoma. Ndikafunga kwese kwatakabva nezvatakasangana nazvo nhasi, wandinoti wangu ndiye wondidaro, ndiri kunzwa kupera mweya wekufema. Iye atove nevhiki asingadzoke kumba, handina chandakamutadzira. Ava kutoisa mumwe musikana pastatus nepaprofile pic, obva anyora kuti wife to be, kwete kugara nezvidzoi. Hanzvadzi yangu ndakamuudza nehama dzangu ndakavaudza. Tine vana 2 uye tiri muHarare. Ndapererwa, handina kana zano, ndipewo mazano vedu we. Hama dzakati ndisunge twangu ndidzoke kumba, asi shuwa ndiri kutadza kuzvigamuchira. Munhu ondidaro nekuti ane mari, akufamba nemota dzebasa, akuona vakanaka kudarika ini.